23 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nenyaya dzinenge dzichiitika munyika yekwedu, nyika yeZimbabwe. Kana uchinge watondiona wasvika panapa first time yako, zvakakosha ndakachikukubirisawo kuti musubscribe so that muramba muchiwana nyaya dzizhinji dzinenge dzichingoitika panapa channel yenyu. But kana uchinge watondiona kudai so, kana uchinge wagara uri panapa chero wauya nhasi, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Inini zvangu handina nguva yekutambisa zvinhu zviri panapa. Ndiri kuona kuti zvikuita zvichienda step by step. I know kuti these guys vane kakunyangwirana kakanyanya kavanenge vachingoita, ndinozvinzwisisa ende ndinogara zvinhu zvokuti ndinogara ndakaona. A lot is happening in Zimbabwe right now, so zvandichaita panapa handisi kuda kunyanya kupedza nguva because pressure yacho yakawandisa. The pressure is too much. Ndoda kungobrowser pane nyaya ye-speech yakataurwa naVP Chiwenga neZuro kuHeroes Acre pachivigwa magamba matatu. Pane speech muspeech yavo pane pavakazoti let's respect each other. Lack of respect is unforgivable even in heaven. You know, ndakatereresa zvakandinetsa because izvozvo ndakatoti pandakanzwa nyaya iyo ichitaurwa ndikatiregedza ndimbonorara because there is no way kapo kuti ungangonzwa zvinhu zvakadaro umbonekana. Unotanga umbonorara umbomeditate unyatsonzwisisa kuti zviri kuitika sei ipapa. Ndapedza mandazoona ndikati alright, respect itaurwa pa yakamira yakadai so. Mumwe wake his colleague wakasira after atorera Mugabe chibasa cheche akanotambidza kuti alright iwe chimbofanira kuita wakadai so because nini handinyanyonzwisisa zvakawanda but iwe wagara ungori mudhuze ne these guys plus ndimunenge mune ma connections ekuti muri rane nyika chinchi all those things muri kuzviona. Iye vari bo kuside kwavo because iye anenge achitoti bo inini ndikatopedza ndima yangu ndapedza, but the other guys vari kubudikira vari kuita bvepfepfe dzunguresa vekuti 2030 vanenge vachiripo is ma resolutions edu ekupati chinchi chipati chavo ichocho vari kuti ekupati ichocho chakatadza kutorera Mugabe masimba, but masoja nageneral wanga aripo which is Chiwenga ndo vakakwanisa kuita chisimba chekuti tikuda unoita coup vaconvince vana veZimbabwe kuti vana veZimbabwe gurai kanyaya iri panapa tipinde mustreet muchitese muchimacha muchidedzera kuti Mugabe ngaachirowa pasi. Zvikaitika seizvozvo all those guys vanga vasipa hapana kana akasumudza musoro kana one. Nhasi ndo pavakubuda vachita kuti maresolutions edu makamuona ana ziyambi those guys tozvisi understand pachabvondoka vanhu vekuti munogona kutopedzera kuti waona ipapo vanhu vane dzungu rakawanda kudaro like iko zvinezvi mukutoona vamwe vava kutoti havasi kukwanisa kutodzoka munyika vakaita sana Kasukera naJonathan Moyo vangowo vanhu vekuti vatongo useless vakutry kutsvaga jezi kutry kuda kuconvince maZimbabweans chinchi vada kutry kuda kunonyebera kusympathize nemaZimbabweans as if vane rudo nemaZimbabweans izvo vari kutsvaga simba. Saka ndo mahwana achaitika ipapo. Imagine kuti iwe unobuda muchiswera muchiita noise muchiti 2030 ndeyake anozodai so nekuti because makapuwa kana tomota nachivayo makapuwa or something, but pakaitika zvinhu izvozvo. Remember kuti even chivayo wacho wanga ari part of team racho rana Mugabe ndo vaitofamba nawo madezi acho iwa pazvakangonodai so. Haasi munhu wekuti munhu wepolitics kaangonojoin off team iripo because anodhila ne-winning team. Munhu webusiness anenge achitimira matenders achitimira mafavors everything like that, but these people I don't know kuti vanofunga sei. Saka ndobarongorwa kuti paspeech iyo ndo zvandakaona inini achida kuti let's respect each other. Unaona inini ndikukutaurira kuti this time umwe munhu achachemedzwa ende achemedzwa ozoshaya kuti but ko ingata itofunga kuti pamwe triteze because chichatika nje kuti wamunenge muchiti muruda unorwira because ndakanyasonzwa speech yaita una ziyambi muchiti ava munanga gwenyaya vatori ninayo havaizive because ivo havasi kutoda, but isusu tine ma resolutions edu ekupati vadonyebera kuti maplayer muchinhu ichocho kuti aiwa isusu tinozodai isusu tizosvika tinomira nemi muchibenefita chi. Because one thing that I know is these guys, they are greedy. They don't want to lose their jobs. That's what I know about all those guys vari kumhanya vachiti 2030 chinchi. They don't want to lose their jobs because vanoziva kuti anything can happen, and ivo vachiri vakomana vechidiki vane mapolitical ngirikini vane madreams ekuti varambe vachitoita mapolitician vachitoenda vakadaro. Saka tonoti alright isusu kuti timbodingana ngatimbotaze timbosimbisa iye aripo tongomuti kusvika 2030, but havasi kuziva kuti zvinhu izvozvo zvinokwanisa kunge zvichiofenda mumwe munhu chinyararire because vamwe vanhu havasi vanhu vekutaurisa vanhu veaction vanongoti alright takutongoita yamutaise yamati muri kuda iwe. Nezviprofita zvikuprofitwa nevanhu nezvehope zvikurotwa nevanhu. I'm telling you pachapisa this time around.
ndonyaya dziri panapa muri Zimbabwe. Inini zvangu ndangoti ndingopfura nepanapa because nyaya dzikangotaurika dzizhinji, we still have a lot to discuss about nyaya yespeech yese yakaitika. We still have a lot to analyze paspeech iyoyo, but zvanhasi ndati timbotanga nambobata ipapo. Kumwe kwese tichazodzika tichionesana bit by bit kusvika tese tatopedza hamunoziva kuti ndozvetei tichitoda. Saka zvanhasi totombodiscussa, ndozvandati tomboya tese todiscussa toonesana zveipapo chete ipapo kumberi uko tichazotaurirana. So ndonyaya yandangoti ndiyo nayo ndakakubatirai. Zvandichaita nda kusiya number pascreen kune vakawanda vanenge vachida kusiya maaudios avo vachisenda vachitaura kuti vanenge vada kutaura zvakasiyana siyana. Munokwanisa kusenda maaudios enyu anytime ende munhu wese akasununguka kunga achisenda. Zviri zvanhasi ndoda kusiya muchiteerera audio iyi iri panapa. Hai ndingangoti iyi audio yakati kurei, but audio of the day, but mune 1 or 2 3 things zvamunokwanisa kubata ipapo zvivindi zvemuchagaina or something. Inini zvangu I don't have anything to do with my audios anosendwa, but ndingoti vamwe venyu vanenge vachisenda. Sarai makateerera umwe. Ndateerera hangu imwe nyaya yataurwawo nomwe angachitaurawo. Yes, mashoko ari kutaura akanaka. Inonzi Mr. D. Because iye ari kuti nyika yedu inoda kuti tiite zvine gwara zvokuti zvomboendeswa kuna na UN uko. Nhasi ndo zvingazonzwikwa nana United Nations ivavo neproblem yedu iyi. Okay, pakanaka. Handisi kuti ari kukanganisa kutaura, ari right. But kanguva dzese munhu ukavhundutsirwa uchatovhunduka chete. Right. Kechitu zvekufiwa izvi zvekufiwa izvi, yes, kutora nyika kahezi kekeka kweko kuti izombonzi Zimbabwe handi ropa rakadeuka futi, handi rakadeukira kusununguka kwacho. Zvinosusu nhasi kana takuti aiwa vanhu anofa, ko pane here zvinhu zvingangoya sekeki mumaoko? Yes, kunotofiwa. Izvo zviri pachena, kotofiwa. Ko vafana vasimuka vachinoyambuka mapoti handi vaitoziva kuti kusina mai hakuendewe. Saka isusu nhasi tisauda kuzivirwa kuti aiwa vano muZimbabwe havadi zvakadaro, vada runyararo rwupi. Tazvionaka zviri kuonekwa nevanhu vese nenyika dzese kuti munhu angagwatadza nyika. Aiwa, kumbopindawo musiriti imomuka ndokuvhundutsira kwacho ikoko. Shumba ikavhundusirwa wani ikazovhunduka iyo ine garudzo racho. Ndizvozvo hapana pasingafiwi. Tinganyemerana. Rusununguko harungouise keke kunyepa, pane ropa richatodeuka. Tiri kudaro kuMozambique ipo pedu apa padhuze apa pakafa vanhu vangani. Ndo zvazvinongoita. Iyo yedu nyika tisingadi kune Mozambique kuti izonzi Zimbabwe. Handi vana vakanofira uko. Chwenga hasi here nhasi angazvitaura kuti tine 50,000 vakatsakatika uko. Vasiri kumbozikamwa kuti vamwe vakavigwa papi. Kupfira rusununguko rwacho. Saka nyika izi yekungopiwa fanika chocolate cake kana custard cake ine ropa panotofiwa. Kozi ukarwadziwa uchaona kuti saka kusiri kufa kwacho ndekupi. United Nations kunoitei kuUnited Nations kwacho? Ko vakabudisa mamwe matopic avo ikoko. Moti kudini? Isu vana veZimbabwe ngatizvione kuti tisi tiri kurwadziwa. United Nations haisi kurwadziwa. Vanotanga kutombotora kutomwa zvavo kofi kana nemawhisky futi. Kunoitei ikoko? Isu tisi tova kuzviita
kuti ndo zvatakuda izvi taneta nazvo tisi tiri kurwadziwa, not United Nations. United Nations iyo ndio vanguzoona kuti zveshuwa vanhu varwadziwa, kwete kuvavinga. Iyo United Nations ngaipinde iyoyo no zvanyanya iyo Mnangagwa ya too much, kwete isusu kuti tivinge United Nations for what? Zvingani zvaitiwa apa zvichiramba. Saka kusiri kufa kwacho ndekupi kachiti kwanzi vanhu muZimbabwe vanoda runyararo muchikora nenzara, ndo runyararo rwacho ruro. Zvakaitika kupi? Mashoko andiri kutaura ini Mr. D haanezi kushora uyu mutauro ataura hake achiti kwanzi United Nations. Iyi ndimusora pekuti iye asakangwa kuti izonzi Zimbabwe iropa futi. Hapana chinoyasekeke. Vakuru vakataura kuti pane mari futi ndo pane maporisa pacho, pane uchi ndo pane nyuchi dzacho futi, pane rugare pane ropa, kwete ropa rekuromba rekuzvipikira kuti kusiri kufa ndekupi. Ndo zvasira muZimbabwe. Vakomana vakatovhundusira, vakatoita zvakatonaka stereki, vakavhundutsira Shumba. Shumba anavhunduka iyoyo negarudzi. Yes, inavhundukawo. Inotoona kuti kwaipoko. Inoona kuti kwaipoko. Ndo zvotodiwa. Ikati hwararaka vanhu chinyase kuchizadzisa chido chenyu. Kwe Shumba yemhuka inofungawo, inotoona kuti pano paipa. Kana ye Mnangagwa wacho kana iri Shumba anotoona kuti pana paipa pano. Akanzwa nzwi rekuti vanhu vaiva kutomboronga vekuda kuenda kuUnited Nations nenyaya kutomwedzera zvenguva yekuita zvinhu zvaanoda zvakatarwa naChamisa zviya zviti more time yekuba, more time yekutambura nevanhu, ndo zvofanana naizvozvo. Time muri kutambisa yekuenda kuUnited Nations vagodini, vatowedzera kuba uropa huri kutonda zvakangotarwa naChamisa izvozvo, ndo nzira yacho iyoyo. kuUnited Nations kunoita sei? Kuzoita sei? Nokuda kwaMnangagwa chete kufambira kuUnited Nations kuti Mnangagwa atinetsa. Mamiliyoni ese muZimbabwe amutadza Mnangagwa. Naye vafana vemazano vane jinja mumasoja muya mejinja rega rega, vafana vega vega mani baya vanenge vakatotaimira kuti kana zvikangodai vanokurura maunifomu kuya kuzojoina pofu. Ndiri kuudza ini zvakangoitwa nevafana vekuHarare vakatoita zvakatonaka ipopa, ndokuvhundutsira Shumba. So akatovhunduka ipopa Mnangagwa uranga negarudzi, asi akatoshekeka sokuti kumberi kuzvinhu hazina kunaka. Ndati ndingovzaza mashoko aya kuburidza nemashoko ataurirwawo naBhuru wangu wekuti kwanzi zvekumboenda kuUnited Nations kuZimbabwe, vanhu vemuZimbabwe havadi runyararo. Iyo vakaita kunofa kwese kunana Mozambique, kunana Nyadzonya, kunana Chimoiyoko, oti runyararo rwekuita sei? Uchangofa kane runyararo uchingonamiwa bhata nemajarini zvese ipapo nedovi uchingoti uda runyararo. Mwana asingachaima anofira mubereko, iye akaberekwa namai. Ngapenge mai vazive kuti mwana achema chari kuchemera ndechipi. Mai vanoziva kuti ari kuda kudya, auda kumwa mukaka. Tiri vana mai, Zimbabwe ndio mai, tisi tiri kuchema. Zimbabwe ndio mai, ndio vachatipa mukaka. Asi kana takanyarara kamai vanongoenda rwendo, vozosara vakuputunura inonzi mbereko yawe, ona kwenga ndakabereka chituna. Ndizvozvi no United Nations taneta nazvo zvokuita sei? Ko ikauya neimwe mhinduro United Nations yacho kwakudi moti ndo zvataurwa neUnited Nations
United Nations haifi nenzara, isu tisiri kufa nenzara. United Nations ngaione iyo kuti zvechokwadi vanhu vari kufa nenzara, kwete kuvavinga ivo makaguta motowana simba rekuuya kwatiri futi muri kuzvitadza. Ivo vangotoziva kuti vanhu vakapusa kwavari kudini kudai, movavingazve kwedzera chitema pane chimwe chitema, kupusa pamusoro pekumwe kupusa. Vanoti ndo mastupid vanhu veZimbabwe vari vautiite se. Ndiri kutaura, handisi kutuka, but ndiri kutaura zviripo zvataurwa nomwe mukuru wangu apa, hazvisizvo. United Nations yekuita se isu tisine zvironda zviri kuvava, zviri kushaya mishonga, tichisasauti muzvironda, zvimwe zvichisvinirwa meno zvenhundurwa zviya meno zvisho. There is no time yekuenda kunana United Nations square. Makore mangani kwautanga kufunga United Nations today, makore ese iyo dei yanga United Nations ine basa yakazviona kakudhara kuti kwakaipa. After yese makore kwakutanga kufunga kuti hande United Nations igoita sei United Nations yacho. Isu ngatizvigadzirise tega, because tisu tiri kuvaviwa, tisu tiri kurumwa nenyuchizi nemago zvese nemasvosvo ari kuti vamba zvese kati. Ndoti United Nations yachione zvechokwadi vanhu vayaka beta timbosvika tinzwe kuti zviri kufamba sei, kwete kuvavinga. Vanoti mugereka mugere, because hapana zvamavarakidza United Nations yacho kuti asi zvechokwadi vanhu vaka ashuwa kwakaipoko, kwete ungovavinga. Vanosvika chingokupewo futi kofi yacho iyo mungomwa mese, tichazozviona saka kozikanzi tichambogara kana kuti rimwe gore uko, kana vakazoti tombomirira kana kuti vanopaziva kuti tombomirira kana kuti 30 years 35 years zacho zviri kutaurwa izvozvo. Umovati kudi hazvina nemusoro mani, zvakatoitwa nevafana izvozvo vakatovhundusira shumba ine garudzo, ramangwana unoya vawanda vadabhuru. Kwanditi rwizi rwotangira padoko doko, but runonodira kunyanza, ndo zvinoita isaini iyoyo. Shumba yakatovhunduka kunze kwakaipa. Ndio mashoko andangoti ndisi nyaya yangu yanga iri yekuti kwanzi kumboenda kuUnited Nations kunoiteiko. Ini Mr Dick, ini pfungwa dzangu ini no. What for? Wenda kuUnited Nations nyaya iri pachena. Iyo United Nations zacho rutozaka trouble yacho irimo muZimbabwe, yatinayo muZimbabwe macho. Saka United Nations kunotsvaga chii chacho ipapo. Saka izvozvo izvo hainini kana musoro wenyaya wakadaruka, ndinoti kwandiri no. Kutozvenzera kutopusisa vanhu kuti kwanzi ndakuti vanoda runyararo ndivanani. 50,000 dzese dzataurwa naChiwenga idzi zvoreva kuti dzafira mari hadzizivi kuti kune runyararo. Tisatamba neropa rakarasika pasi apa mani, hatidi kudaro. Ngatitambe nezvinhu zviripo paground, tisi kuonana muno imo muZimbabwe imomo ipapo apa apaita apa. That's right. Torakidzana ipapo taedzaka zvose zvoramba. Ene election haifi yakashanda futi muZimbabwe, kunyepa, tonyeperana paya. Kunyepa chako. Asi Mwari anogadzirisa zvinhu nekuchema kwevanhu. Yes, ngatiite zvinhu zvedu zvine munamato, asi kwete kuti kuenda kuUnited Nations kutotambisa nguva. Beta kupinda musiriri pane kuenda kuUnited Nations kunoitei, kunovapira zvokuti chafuna kuti anzi ndiani ndini ani kuZimbabwe ko chaneza chi hapana. Vanoti iwe unoda kuti chi unobvinzwa unobvinzwa mibvunzo mitatu neUnited Nations.
ndakuti ivo havasiwo vari kuona nhamo yatinayo muzimbabwe, asi nezuro kwakuda kuiturika zveikoko zvongofanana kani kuturikwa kwakaitwa kunana Sadak. Chii chakabuda ipapo? Toda kudzidza riini kuti zvinhu ngatizvifaitire? Kwa Zimbabwe yacho ani takaifatira tega? Yes, panotofiwa ndozviripo. Ivo paMozambique ipo papana mundlani hapana kufiwa. Ndeipi nyika yakatorwa pasina ropa? Ndeipi? Ndeipi pasi rino? Hakuna. Sa hatidi kuti tife tichizvipa mavanga enyoka ekuzvipa senyoka, hatidi. Ngatirwadziwe tobva kana ari Mnangagwa obva anyatsoziva zvechokwadi vanhu havarwadziwa. Bozi kuramba kuita play nayo soka anongoti ndichaona. Iye ari kuita kunge ari kuredza hove, achiredza Zimbabwe yese kunge ari kuredza hove. Ngatiziva muchona achiburisa achiuraya manhangira mameja general ari kuaredza one by one kunga hove. Saka toitwa futi hove tamakwa here kuti one rikadai yese amuroti? No, hazviitizvo. Inini ndati zvakatoitwa nevakomana kuHarare kuya ndo tsime remvura inonodira kunyanza kwaSari. Shumba yakatovhunduka ipopa iyo inogarisa iye Mnangagwa akatovhunduka ipopa. Yes, korafiwa vamwe achisungwa kweihondoka ihondo zvotoitika. Ene tichitoita totoziva kuti kuenda zvangofana nekuenda gondo toziva kuti kusina mai akuendewo, kuenda nekudzoka masanga zvangofana nazvo kunopinda musiriri muyanga matenda wadzoka futi kumba kwacho ikoko. Asi enda uchitoziva kuti ndizvo, asi ziva kuti kana ndikafaka ndo zvandiri kufira izvi. Anyway, ndo mashoko andangoti nditsinhireni Mr. D. Kune mukuru wangu ambotaura yake kuti kwanzi dei amboenda kuUnited Nations ava nemuZimbabwe wada runyararo rwekuita sei kunyarara kuguta kuti nzara inenge yakurova Sereka kuti hauzokwanisi because ikazokurova Sereka kana kuzoti bufa simba racho unoriona ku nyanza kukutiya nzara zvona pakati papapa skero isati adinhuka kuti wakudonha here kana kuita sei ya ipapo handi mazvona. Aiwa ini Mr. D kungotaurawo zvangu cause ini pandinoona kuti apa yesi munhu angachida kuzama kutaura asazorasika pekuti vanhu vemuZimbabwe vada runyararo. Iyo kwakafa 50,000 makomuredzi handi ndicho engazvitaura nhasi panga chiridza mamwe magamba iwo vasingambozikamo vakavigwa napapi napapi. Vamwe chiso chivana vavo hachatombochizivi chakabuda mumaziso kudhara andoziva kuti hakusina haya dei akadzoka akangodzoka kamazuva akadzoka mamakomuredzi. Hatinawo here isusu madzikoma edu akaenda zvikarovera ikoko. Ndiyo nyika yacho, nyika ine rufu mari ine muporisa mukati ende nerufu futi zvose zvakangodaro. Anyway, ndo zvanangoti tinzwisisane ipapa kuti pasina kushinga hapana chinouya kunyepa. Handi vakataura kuti nyika haitorwi nebhoropoint asi ndo vari kutaura zvezvemaelection iya kwemaka maiziva kuti nyika haitorwi mumaelection acho munoisire dheti remaelection siyai kamaelection acho mongoziva kuti muri kutonga kuti bhaiza tubhaiza nemaelection
kusvikepi nemaelection hakuna zvemaelection izvi. Ivo vana Mugabe kuti vazopinda haizi rangesi yakazodzimura chimoto chocho. Azazi gandanga harina kutombowina hondo yakagadziriswa kuchete. Katauda kutaura zvechokwadi. Yes. Yambe kuda zvedu ona rangeseko. Smith haana kutorwa nyika kwanza arohwa kunyepa. Azvinhu zvakagadzirisiwa chete. Why? Because vakomana vanga vapisa. Yes. Devasina kuyambuka vakomana mofunga Smith aipavheni. Achibva asi ishumba Smith wanga negarudzo rake. Saka vhundusirwa nobva adengendeka. Saka uyu zvakangoitwa nevakomana ivava vemuHarare ivava akatovhundusirwa ipapa akatoshekeka. Endozviriretika. Because kana ivo vafana vacho vari muchisoja havangotangi ngomhanya nefutika. Vanoteerawo sure kuti asi zvinhu zvinenge zvakuitika. Vopedza vakusiyana nemachunika wamayunifomu avo kukanda uko. Yes. Now masoja akanakira kuti izenge hwaika zvangoitwa nevaviri vatatu vese angopinda makembe anosara asina kana musoja amasiriti nepofu. Ndiri kutokuudza ikeni moda kuti vataure havatauri zvinhu zvakadaro vanomirira kuti isusu vanhu zvati anosvika kutaura kuti imi endai mhani munodai angataura anoziva kuti waari kuudza ndiani azviiteka handi defense kudefenda haimi kana mazopinda musiri iwo vopindawo kuti haya zvavowanzi yekunoshutiva kunyepa. Yes, vanokonesa kushuta. Ukaendawo kunoredza handi unobudawo nehwani ndozvavanenge vachingoita vachazongoitawo because haazi yese masoja akanaka. Vamwe ndivana chema nevakaguta imo mumasoja muno zviri kwese kwese asi nekumirira kwaita zvinhu izvi ruzhinji haruchadi kwenga zvakubuda pachena wani ko makomo makuru acho emuzano akungozungunuka ega wani yakuita kunga vhurukano. Saka chichanetsei papache pakuti kutanga kutaura nhasi nyaya yekuenda kuUnited Nations kunoiteiko? What for? Kutambisa nguva kuwedzera makata kukwira gomo raunoziva kuti apa handinga no hazviite izvozvo. Okay, that's it. Aenda ini Mr. D ndoma inongota zvanenge ndaona yes kupanana njere asi njere dzekuti kwanzi United Nations iite iko United Nations yacho moenda monopiwa kofi zvatopera ndobva kuziva kuti manje tine dzakawanda dzatiri muda musuruvha madini mbotipa 1 year munoita se chichocho pari zvirongere vanhu moronga kuti isusu tisichakwara nenzara betambodai zvinhu zvose zvine zviedzwa zvimwe zvezwa vanhu mubva mabudirira zvotoperezvo iye munhu angada kungoramba achingodhura futi iye munhu acho anenge aine futi anenge achiti ari kuitei azvitongeseka kuti but at least what am I doing. Vanhu vakava nebrain sesiwo masoja wayo handi tingotambura tese nenzara yacho mapunishment acho yese zvikanzi tax chichi mukadzi wake anotengeswa matomasi obva anziwo tax akanodiniwe akazi hameni zvima kwanchi aiwa zvotengesa mbatya tax saka tasiyana papi hazvina nemusoro munhu wese anosisa nekuona musoja munhu angoita senyuso unga madhara emakomuredi maovheti acho kwandi zvako vaswinyawo vangu chatakambofira chii chaizvozvo chabuda hapana from the frying pan into the fire vamatodemba kuti vakatofa havo vaya pachimhoi others vari better. Saka chii ichocho ngatingwarei ngatimutse misoro yedu maziso zvese nepfungwa dzedu
tijeke. Unga kune n'anga chaya nemamheno zvimushonga zvekuti muvhurisa maziso. Tinovhura tega nekuona zvatiri kuitirwa. Nzara. Mabasa hakuna. Chiko chiriko muzima. Hapana kana 1. 40-50. Akuda kunopinda mamheno kuda ku 60 years munhu aitonga nyika. Iri nyika yenzara. Deri nyika yekuti munhu anoguta. Munhu wese anongoda kuguta. Kugara murufaro, nyika yakasununguka isina umbimbidoga. Zvaperezvo. Finish. Chero kuba kwari kuita zimari vanhu havazombozivi kuti vari kuba mari. Asi vanhu vanozozviziva. Why? Nokuona mutsauko. Kuti upenyu hwavari kuita nehwedu zvanyanya kusiyana. Ndozozotipa vanhu ka anza kuti impavha. Vatakati. Mhondi dzevanhu dzisina kana tsitsi nepofu. To make it worse. Pofu yacho ndiyo yakavavhotera futi. Chichocho. Nangoti ningoti dambu mbichana. Thank you.